kusawirirana kwaunga wachiita, asi pari kuva nemakakatano ini hama dzangu naEodha Kanyata. Ndakuenda kunorapwa, zvinhu zvacho zvava mishonga yanga ichishayikwa yavapo. Nhasi ndisati ndabva pano ndichakusiyirai Brighton muchimbomuona kuti ari sei achitaurawo nemi, handitika but ndiri kuda kutanga kutsanangura ndega zviri kuitika zviripo kuti munzwisise ndava yei. Brighton haagoni kunyatsa kutsanangura zvandoda kutsanangura panapa, anongotaura zvavamubvunza, ndizvo zvaanongoita. Munhu ari kurwara, so chiregai nditi panguva dzino muri yeZimbabwe makadini. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Kusanganazve kwatiri kuita nhasi pano paUtindi TV. Kana uri mutsva kusvika baya pakanzi subscribe paZaSap, uchaona ka notification bell kanobudapo kakanzi wobva wakadzvanya ikako kuti usarasikirwa nezvose zvinoitika pano paUtindi TV. Naika right, nhasi ndadzoka nenyaya yamukoma Brighton. Vakawanda vari kuti izvo hatichazivi nekunzwisisa kuti nyaya yamukoma Brighton yava papi. Tine vakawanda vari kubvunza nechikonzero chekuti kubva pekutanga kusvika payave zvino vakawanda vaifollowa vachinzwa kuti zvafamba so tichikupai maupdates. But ndisati ndakupai update iripo nhasi pamusoro pamukoma Brighton, regedzai ndibve ndangoti pachipamwe uye ndichiapologiza kuti no hama dzangu ndakazomboti ndisina kuoneka kutaura kuti ndichamboti patakaenda paEaster, munongoziva mumachechi tinoita misangano paEaster. Takaita musangano vhiki reEaster iroro. Tichipedza Easter, Monday yacho takaita yatinoti leadership conference kuchechi kwedu, tikaita 1 week, kureva kuti pakaita 2 weeks ndiri busy musingandioni, then ngatichingoti 3 nekuti ndakaizoti ndabva kuchimbozororawo uchimbotambawo nevana pamba sababa, ungangoti wapedza 2 weeks usipo usvika nekudarikira saka kuchidzoka uku kudzoka kwedu takatangira panyaya yatakaisa yamai avo vandakatosangana navo munzira ndiri kuenda kuMwoyo weShumba, kwendandatumwa nevamwe vakandituma kuna sekuru vaPrimrose vaive kurebesa vanhu vaya. Yakaita kunga drama, kunga chii kutodhumana nemunhu achichema murodhi. Ndo yatakaunza apa yamai vanganga vachibvutirwa mwana vaive. Ndo yatingati yekutanga here, kana ndisi kukanganisa tichidzoka kubva ikoko, kana ndisiri kukanganisa ndo inofanira kunga iriyo yekutanga. So iyi yava yenumber 2 kubva ngatichiti kubva kulive ngatichiti kubva kulive. So nyaya yaBrighton hama dzangu, mamiriro ayo ndeyekuti Brighton, chekutanga Brighton ari kurapwa izvezvi. Nhasi uno 6 May 2025 ari kuitwa chemotherapy yake session number 2. Nezuro akatorwa mablood test, nhasi ari kupinda muchemotherapy kuitwa session number 2. But tiri kusangana nechallenge yakakura pakubatsira Brighton, zvokuti dai tiri vamwe vanhu vaya vanokurumidza kuramwa takazvitsveta kudhara, takajata nyaya yaBrighton. Why? Because nyaya yaBrighton hama dzake dzine kakudhonzerana, so kanonetesa munhu ari kubatsira uya. Zvikuru sei kunyanya mai vaanoti ndo mai vake vakasara. Kana makateerera nyaya yaBrighton kubva kwekutanga, pane aitaura kuti ndasara nana sekuru vabereki asisina, asi andinotovimba naye kuti ndikamunhingirina ndikamuudza nyaya dzangu anondibatsira ndi mai vangu. Ivavo mai vake ivavavo kwatiri isusu yaita problem iri kubvira papi? Ndiri kuda kuzuma ndega ndichida kutsvaga kunoti dambudziko ratiri kuita namai ava nderei. Ndiri kunatsorishaya. Why?
isusu tiri kubatsira seutindi. TV yeutindi, for your own information, ndo iri kurapisa Brighton. Takazama kudeedzera panapa pa TV tichitsvaga donation kuti zvichida pamwe pangaitawo vangatibatsira. Tikawana vanhu 3. Pavanhu 3 vavavo vakatibatsira ivavo hatina kuwana mari inosvika 200 pavari. Vanhu 3 vacho vese ivavo, kureva kuti hatina kuwana mari. Hatingazoti hatina kuwana mari, shoma chidiki chirera mwiri. But akazotomira kuti Brighton arapwe ndisu Utindi TV nemafriends edu as Utindi TV. Takaisa musoro pamwe chete tikati ngatibatsirei mukomana uyu. So kubva patakatanga kubatsira mukomana, handizivi zvakandopinda muna mai. Mai vanenge vakandofunga, ndakuvafungira handizivi. Vanenge vakandofunga kuti vanhu ava sinzi vabudisa pa TV padonetwa mari dzakawanda, saka vakutobenefita kubudikidza nemwana wangu. Kufungira. Why? Because ndinoona pese patinoda kuvabatsira, patinoda kubatsira mwana, ivo ndo vanouya as a challenge kwatiri. Vanotoya sechigumbuso kana kuti chidziviso. I mean, vanouya sechidziviso chinototitadzisa kuita basa. Izvezvi kuti Brighton aitwe chemotherapy nhasi musi wa 6 May, aifanira kunge akaitwa musi wa 21, 22, 23. Ndo because inonzi ukaitwa sanhasi vanoverenga 3 weeks, yoitwazve overenga 3 weeks, yoitwazve overenga 3 weeks. Saka izvezvizvi paaifanira kunge akaitwa, ndakavati ndipewo makadzi emukomana nekuti ndo vanogara naye. Chindipai makadzi emukomana nditsvage mishonga uye taakumutransferya kubva kuHarare auye kudhuze kwaMutare kwatiri kuti zvitiitire nyore. Tine mutsvagiro wedu wandisingatauri pamhepo, mutengere wedu watinoita mushonga isusu wandisingachatauri pamhepo, unotirerukirawo nekuti tisu tiri kuda kubatsira. Saka todawo zvinotirerukira, hatidi kubva taramba takazviomesera. So ndakazama kuvati right, chitipai makadzi emukomana uyu, nokuti petataita chemotherapy session number 1 takamusiya ari mumaoko mavo kuHarare. Takamusiya ari mumaoko mavo kuHarare. Apa patata kuda kuita kechitu, ndakatozosurpriswa ndichizwa kuti akadzoka kwaMutare kwa DC, kwaSarupinda uko kwavanogara uko. So kuuya kwake kwaSarupinda kubva kuHarare handina kuzviziviswa izvozvo, ndakangozozwa kuti ndo kwaari. But ndaiziva hangu kuti anogona kusagara ikoko nokuti panga pagara paine complain yekuti havagoni kunyatsogara naye. Iyewo Brighton wacho pachake munhu anonetsa. Anoda munhu ane mwoyo murefu, nokuti ukamupa mari chaicho yebhazi kuti enda kuHarare anogona kutadza kusvika atodya mari iyoyo atodhakwa. Munhu anoita zvekudhakwa, anoita sese. So ndinoona sekuti ndo rimwe dambudziko rinoita kuti vasanyatse kufarira kugara naye. But kuuya kwake kubva kuHarare, tamusiya kuHarare, vaifanira kungotiudza kuti mwana ikoko. So isu havana kutiudza, patakazenge toti taakuda makadzi. Aiwa. Ndo pakabuda basa zvepapo. Ndo pakabuda basa. Takuti mai tichipai makadzi tigadzirise zuva remwana radiniri rasvika. Zvikanzi mwana ndewangu, ndini mai vacho. Hamundidhisaidhiri zvekuita. Kana musikuda kumubatsira regai. Inini ndichaziva zvekuita inini. Pamashure apo vakambenge vandiudza soko rakandivhundutsa rekuti ko muchiri kunetsekereiko pana Bhura? Chamuchiri kunyanya kunetsekera kushayirwa hope chi? Nhasi ndichakaisa question mark, handisati ndawana mhinduro ipapo. So this time ndo vakaramba vakasunga makadzi. So isusu takabva tachizoitawo nenzira dzedu dzakaita kuti titenge mishonga yacho. Since tatakamboitenga kumashure, titenge mishonga, ivo vasiri kudini, vasiri kutoziva. Takutoronga nyaya dzekuti tione kuti angaitwa sei chemotherapy, achitongozwaudzwa kuti yatoitwa nyangwe makadzi acho asipo. Muri kuona mamiriro akaita nyaya icho. So tiri muprocess tatotenga
zvimwe zvezvinhu zvacho zvatovapo zvatengwa. Ndo patakanzwa vakuti tatengawo mishonga. Pane muzukuru atazotsvaga kuno atipa mari atenga mishonga. Tikati alright, zvino kana muzukuru atenga mishonga zvanaka. Isu chatiri kuda chete vavariro yedu kuti munhu aite sei arapwe. Ndobva ndatorega, ndobva ndatosiya, ndobva ndagara pasi. Apa tatashandisa mari, muri kuona, kufamba, kufona, kutenga zvimwe zvinhu zvisini ivo vari kuti tatenga futi patasi patagara. So ndakabva ndaita semunhu akuda kurega kubatsira Brighton wacho. Ivo vakabva vaita sevanononoka. Ndakazozviziva mumashure kuti kunonoka kwacho kusakwana kwezvinhu. Although vanga vari kuti takatenga, but zvinhu zvisina kubalanza. So ndobva ndakazonzwa Brighton akumbira foni, andifonera neimwe foni yekukumbira achichema achiti mwabva mwashinga kundiregerera here inga mamatanga basa rakanaka. Ndikati hama dzako ndo dzaita munzwa uri mundove, especially amai vako panyaya yedu iyi. Akaratidza kutambudzika. Ndobva ndazotanga futi kuzwa tsitsi. Pandachitanga kuita follow up yenyaya iyi. Apa mazuva ari ngodini? Ari kufamba. Pari kuitika zvese izvi mazuva ari kudini? Ari kufamba. Ndobva vazondifonera futi kuHarare. I'm sure kuti Brighton anga avabatawo. Pavazondifonera vakati shonga yatakatenga yaya tashoterwa neumwe mitatu yavakataura ipapo. Tashoterwa nemimwe mitatu. Saka taikumbirawo kuti kana zvichibvira mutibatsirewo neiyoyo mitatu. Handina kungozotaura zvakawanda, ndakasenda mari. Chibva ndavapa mari. Ndobva vatenga mishonga ya mitatu yobva yanzi yakwana. Ndaitosendera mufamasi ndichitobhadhara imomo. So mishonga yakwana nawo. Ndiri kufunga kuti sinze vakati tine muzukuru atenga zvinhu, ndiri kufunga kuti zvinhu zvaringana. Ndo pandakazonzwa zvevakuti yematest hapana, nokuti haitwi chemotherapy asina kutwa. So vanhu ava vadiva ngounza munhu, tingadai takazvipedza kudhara. Isu takatorongeka. For your own information, takatorongeka isu, takatomirira kuti session yake ichingosvika mukomana takutomubatsira. Handi muri kuona? So saka vadini kunga vangoureleasa makadzi ake takatozvipedza kuma 21, 22, 23 uko. Ipapo pandanditori paconference ipapo ndakatoseta kuti ndichazobva nekuda kwenyaya yemukomana one day or 2 days, but hazvina kudini, hazvina kufamba zvakadaro. Vandasenda futi Maria yematest kuti aitwe matest kuHarare. Vandavatumira mari. Ndobva aitwa matest. I'm sure akaitwa nezuro. Nhasi 6 May 2026 ndo paari kuchipindawo chemotherapy session number 2. Alright. So Brighton asati aenda, ndakabva ndachimutora vandamushuta kaklipi kanduda kuti munzwe ndatsanangura ndega, nekuti iye kutsanangura kwacho kunotomushupa. Anongoti ndini Brighton ndaakutoenda kuchipatara, just that. So ndatora nguva ino kuti ndikutsanangurirei kuti munzwisise vateveri vedu vezvirongwa zvedu, kuti muone kuti ndo mamiriro akaita nyaya yamukoma Brighton kune vose vanga vachibvunza. I know kuti mune muchida kuzwa kuti zvava papi. Vamwewo muri kutibatsira nemaprayers, vamwewo muri kungoda kuziva nekunzwisisa, nekuti makaonawo kuti dambudziko rine mukomana rakakura, kuti tirege kuzoite zviya zvemukomana wekugoromonzi uya anonzi Zivanai. Andinoona kuti pakaita kakunonokerwa bijana tikazorasikirwa naye, handitika. So ndo mamiriro akaita nyaya yacho mhuri yeZimbabwe we. Tiri kutoita mwoyo murefu. Tiri kutoita mwoyo murefu. Mwoyo murefu
wekuda kubatsira chaiwo zvekutorevesa. Ende tiri kunamata tichikumbira zvekuti mutinamatire kuti Mwari kudenga atipe nyasha, aramba achitipa mwoyo murefu, nekuti hatisi kutarisira kugumira pana Brighton, tiri kutarisira kuenda mberi. We know kuti zvatiri kuita izvi tiri kuitira Mwari, hatisi kuitira vanhu. That's why muchiona kuti patinoita isusu tinozviziva hedu kuti kana uchibatsira munhu zviya wadenha zvinhu zviri kumurwisa. Mweya iri kurwisa Brighton yese inenge yanongedzana newe kuti ndiwe ani. So kana Satani mwamudenha saizvozvo, atsamwa Satani hauyi achiti mwatibhowa, anopinda pamunhu. Nyangwe iye munhu wacho anogona kutofunga kuti pamwe ndiri kuita zvakanaka, but asi kuzviziva kuti paita influence yaSatani yekuda kudisturba chete. That's why muchiona Satani anopinda muvanhu. That's why muchiona kuti muapostora mukuru anonzi Peter, one of the days akanongedzwa naJesu zvikanzi Satani ibva shure kwangu. But masoko anga ataura Peter aitofunga ndiri kugona, achiita seari kunzwira Jesu tsitsi kuti aiwa zvamungafi ndii ndingatofa pachinzvimbo chenyu, handimuruzona. But haana kuziva kuti Jesu kwaabva uku patovhunzwa kunzi ndiani andingatuma panyika kundofa. Misheni yanga iri yekutofa yakatorongwa kubva kudenga, ndiani andingatuma kuti andofa. Bhaibheri rinobva rati ngirozi dzakati mwana kutarira pasi kutya, because basa riya rari guru rakaitwa naJesu paya. So Bhaibheri ndo panobva rati gwayana rakasimuka rikati ndiri pano tenzi nditumei ndiende kune ivavo vanoshaya. Jesu weNazareta ndobva atumwa, ndobva auya. So achisvika Jesu panyika akutanga basa rake rakatanga kurwiswa nevanhu. Saka tikatarisa nemaziso enyama tinoona vanhu vairwisa, but vanga vasiri vanhu. Ukanyatsa kuverenga soko raMwari zvakanaka, Jesu akundorovererwa, unonzwa kuti Satani akazadza mwoyo waJudhasi, mumwe muapostora futi aitofamba naJesu ndobva apfekwa. Unonzwa kuti Jesu achizvarwa, mambo Herudhe anotuma vanhu kuti nditsvagirei kuti azvarwepi. Imi vachenjeri vekumabvazuva muri kuenda kondoona, kana masvika mudzoke nepano mundiudze kuti azvarirwepi iyeyu Jesu, neni ndoda kuendawo ndindomuitawo makorokoto. Izvo Satani anga apinda muna Herudhe, ari kuda kuti Jesu aparare. Handimuri kuzona manje. So zvandiri kutaura izvi handisi kublema munhu kana kupa munhu mhosva, but ndinoziva maoparetere anoita Satani. That's why Ephesians chapter 6 verse ya 12 ichiti hatirwi nenyama neropa, hatigoni kurwa namai vaBrighton, but nokuti tinoziva chatinorwa nacho. Vaita mudikistereki pakuti tirwe nawo, tinotorwa nezvakakurisa. Handinozona manje. Noti Bhaibheri donora hatirwi nenyama neropa, asi tinorwa nevane simba, nevabati, nemadzishe enyika erima rino. That is Ephesians chapter 6 verse ya 12. Nemweya yemuchadenga inobururuka kwatisingasviki, kwekuti kana takuda kuenda tinotoda ndege. Sometimes ndege haisviki futi kunogara zvatinorwisa, zvatinorwa nazvo, ndege haisviki ikoko ine painotogumirawo. So hatishamisiki nazvo. Ndo zvimwe zvinotisimbisa kuziva kuti no, nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti pato nehondo spiritually munyika imwe yamanenge mwaane hondo. Mwana wamai vako chai munogona kutadzonzwisana, kana mwana wako kana mudzimai wako, asi mwese muri right, pasina ane mhosva. Nyangwe mombe dzawakajoka pajokisha idzi dzinogona kukuvhiringa zvekuti unoti dzapfekwa zvadzo. Saka ungawenga mombe iri, ungawenga hama yako iri, ungawenga ukaziva chaunorwa nacho. Ani makamozwa Metiasi Mhere akaimba kuti mhandu yangu imhandu yako, mhandu yedu tese muvengi ndi Satani. Anditi so ndiye atakawenga kusvika kwekupedzisira, ndiye atakagumbukira yeye, not hama dzaBrighton. Hama dzaBrighton ino sort of like confusion inenge ichingoiswawo naSatani. Inongori confusion inenge ichingoiswawo naSatani. Andimazona Satani ndiye muridzi wadzo confusion idzo. But we thank God kuti
nyaya iri kupfuurira mberi handiri mazuona manje. So ndisati ndabva panapa ndoda kukusiyirai Brighton mumunzwe achizvitaurira ega nemuromo, nekuti mumbomuonawo vanga vasuwa kumuona vava. Ndakukusiyirai Brighton. Zita rangu naitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvichireva kuti kana washuwa nyaya hobvu dzakakora unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Ndini mukoma Brighton. Aurisai. Ndini mukoma Brighton. Ndadzoka futi pachirongwa chekurapwa kwangu kanokwanisa kuva kake chitu, asi pari kuva nemakakatano ini hama dzangu naEoda Kanyata, zvekuti ndakazotononoka pakadarika newiki nokuda kwekusawirirana kwaunga wachiita. Asi pari zvino ndakudzokazve kuHarare kunorapwa. Uye pari zvino tepa yedu yakafamba zvakanaka. Pari zvino ndakuenda kunorapwa, zvinhu zvacho zvava mishonga yanga ichishayikwa yavapo. Ko chironda chiri kuchinja here? Chironda chiri kuchinja. Ureva kuti session yakaitwa yekutanga yakabatsira? Hongu yakabatsira. Alright. Saka izvizvi muri kugara kupi? Makadzoka kumba kwenyu here kana kuti muri kupi? Pari zvino ndiri kugara kumba, ndokwandiri kubva ndiri. Alright. Alright, pakanaka. Saka tobatana tichitaura, pinda komubhazi. Wagomana, uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yashata. Utindi TV yababa Kanjanda, uyaikane muone Euda Kanjanda waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana mweta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka, tarirai.